Pfuti yei kumurume wangu imi baba D. Ndakataura kuti musati mabuda. Nguva yenyu yekumwa mapiritsi ngaive 9 o'clock am. Every time tokuramba chitaura. Nhai vasikana pane anomvura. Pane ane mvura. Ah, sa munomwira kumba. Munomwira kumba. Mira, mira tuni. Kwiwi shaya dzako dziri kubuda kudai. Ah, nezera rako. Tony. Vakomana. Ah, uyu chamubata nesimba. Oh my God. Eh, baby, hausviso hausi kusvika ka iwewe. Ini ndikuti ukangoti fambi ukangopedza jurawo handiti unotondoona ndakamira so paside peroad. Uri kuuya neside ripi kweyo? Kwausi kubuda wani? Padhuze dhuze pa ndopanditori kaipa. Ha? Woman, ndobva ndaita kunge fanika munhu ari ari kuBritain wakomana ndiri panapa. Yeah? Ndoita kunge munhu ari kuBritain wakomana. Ah, baby, usadaro. Zvambondimisa muroad. All right, uri sei? Ndiri bho inwadi. Ah, bho zvekuti tiri Ah, bho zvekuti. Handiti? Mm. Ndogo ndogofona ndoti munhu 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 wacho munhu wacho hausviki ndo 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 ndopiswa nezuva ndiri panapa. Aiwa, sorry. Kona sasire mota. Ah, motikari inozongoda pese pese here? Aiwa, kada kufamba nemota. Ah, Kungopisa wona zva. Ah, ndangoti rega ndimbofamba famba ndichimboroka roka imomo. Handizvo. Eh. Saka toita sei kwanasi? Nhasi ndikufunga kuti ipapa apa ndikakutora here? Kuda kuti tiendepi iwe? Timboenda kana kuMakishoda since nhasi iri weekend today. Inini manje nhasi ka. Nhasi ndine kamwe kabhizi kandinako. Zvongoti papa pa ndangoti ah, rega ndingouye ndimbokuona zvangu zve 2 minutes ndobva ndati chi ndobva ndamhanya kumbondorova zvandinoda kudini. Every weekend ndinenge chingoti busy busy. Ma weekends pese busy yacho inenge imbori busy yeko. Ah. Omana, anditi ndozokupawo ndozokupawo mukana here kuti chindionawo musi wakati? Aiwa aiwa kana nhasi mboite plan tombobuda out. Ah, nhasi manje pana ndikuda kumbobudawo ndikuona iwe iwe unoona unoona kuti rudo haridi kuita kubva tanyanya kumbunyikidzana kudaro zvekuti ndione nhasi ndione nhasi. Alright, it's okay bho kana usingade bho. Saka waramwa? Ah. Waramwa here? Ah, inini handidi munhu ane chiramwa ramwa bhozi murudo ndeme kunyengererana nyengererana. Awa zvinobhowa zvimwe zvacho. Ah. Iwe unyanzozoti nhasi weekend tofanira kumbobuda out tomborowa 1 2 1 2. Eh, kandi ndizvozvo but iwe usanyanya kuita hasha. Handiti? Alright, alright. Eh, Saka murudo ndeme kunyengererana nyengererana mangwana ndikanzombo tikakutorawo tozombobudawo toendawo kwatinoenda. Saka tawirirana handiti? Alright, ndazvinzwa. Saka nhasi wandigire. Ah, baby nhasi manje pakashata. Apa ini chandanyanya ngofambira chete ndangoti ndingoku Kwakamira natete. Yeah? Kwakamira natete. Pinda. Ayo, apa manje zvendinotaka. Ndoda kuti ndito ndikabva panapa ndakumbondo pane munhu wandoda kundoona. Imama imi. Aiwa kasuduruka umireka pane. Inga musina respect. Tete vangu. Inini tete wako. Ndini mukadzi wemurume uyu kana iwe musikana. Ichokwadi here chikutaurwa newe? Diva. Chihure ka ichi. Newe Tondi. Mazita Naira zvaka nhai Tonde ndiani kwa uyu? Vakomana ka. Imi munoziwana here imi? Aiwa ndiani uyu? Ndombomuziva ndikuti anti wandifonera kuti tisangane. Ndiri kuvhunduka ka ndiri kuona wakamira na uyu ndatomboti pamwe hanzvadzi yako. Hanzvadzi yekudii nhai mama imi? Inini hanzvadzi yaTonde. Hauzivi here kuti ndini muridzi wemurume? Aiwa Diff, taura chii Aiwa chako ichi? kani mimi wacho mukomana mimi amufaniri kukasika ku Aiwa usandandameka newe Tonde taura nyaya yako gagaga. Ndevapi kwava newe Tonde? Tatovhunza ka iwe udoti ataure. Aiwa rega ndibvunze murume wangu ka. Kuti mimi ndimani ko muri kungouya? Ah, wakomana. Ndimani? Aiwa kuti Diva une mudzimai. Aiwa Diva taura une mudzimai. Iyo usaramba uchiti diva diva kumurume wangu kana nemasikana. Ndambokupa ndambokupa mukana ndakurespecta. Hamundinyari. Iwe sikodera ukaumira padhuze nemurume wangu. Haundibvise. Aiwa kana yatete. Maona ndakamira nemurume wangu panapa. Iwe kumbo ah. Ah. He, mashura chaiwo. Mai Diva. Ah. Chii chiri kunetsa? Amai nina iko ndoramba muchiti kumurume wangu diva. Ndizvo. Ko nhai baby uri pani? Eh, makuna kuna. Ako kwakanaka. Naiwe unosvika uchiti baby. Kuimini aisikani uri iri bho here Ah, ndiri bho. Ko unondiudza kuti uri kuuya kuzoona mukomana wangu. Ko Ah, iwe saka mukomana kudi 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 mwana kudi ko imi kuita sei? Ah, imi fambi dzevanhu siya murume wangu imimi. ko baby ndiani waunawo ava? Ai, pato Patoni patoitika era ipapa. Baby ndiana? Ah, umana ka. Iwe Ah. unoti bhebhi kuna murume akakura kudai una matyira. Anaisawira love ine zera here. Asi ndiri kukunzwira tsitsi munhu uri kuti bheso kakukura kwaakaita. Aiwa, Alright, ayo imimi kana makuenda inini ndakuenda. Aiwa hauendi. Hauendi. Uda kuenda kupi? Uda kuenda kupi? Hauendi. Newe ndiri kutovhunduka. Hauendi. Wachiti bhe uyo ari kutaurawo zvatonde. Hauendi hazviite izvozvo. Apata ndiudzwa kuti ari kubasa. Ah, wakumana ka. Chihure chihure chako chinosesa dhifi. Ah. Aiwa. Vari kuseka nyika iyi. Baba D. Nai nai baby. Mukadzi. Baba D. Ah. Chii chiri kuitika? Baba D. Ah, kumana ini ndati kana imimi ka ini ndakubva panapa andati Kupi? Ndaudzwa waona here? Amai D. Eh, muri sei? Zenyu kucheka maruva ipapa. Ndodiko ndinocheka. Kumboziva. Ndaida kuziye kunze kwekucheka mari. Isai mari apa tikuudze chilatest. Isai chitenda apa muone chokoti 55 na sauro wangu. Chilatest chei? Hamusi kutiziva handi. Getoita ndisi zera renyu ipi? Tine yese tine dot com. Dot com. Munopenga imi. Hanzi Yakasimba here iyi yenyu? ndezvangu kana kuti inyaya dzemaraini? Munzi Baba Aiwa inangu. D. Ah, ah, ah. Baba D. Vaudze. Baba D. Zvataona. Here titaure. Isai 10 apa pa tikuudze yese. Baba D aita sei? Baba D kani tati tavaona vanovhura hombe kani. Dhafu kuti kaombe kadiki zidhafu kani. Ya, imi munodhiwana kuti munoda nyaya dzakwa musina kuswera ndo dambudziko. Oh, saka torega. Toregedza. Tiende. Aiwa Aiwa iwe iwe. Matoita aiwa ati matota. Andimaona manje. Ndire baba D waendepi vadii vadii ndiri kuziva. D. Vanga vane zvimutafu wani zvanga vakamira nazvo. Isikana Seven. 7. 7 vachiite navasikadzi 7. Amen. Vanga vachitururi vari kutonetsana. Hey, murume wangu chi chi chi. Ndikati amai D ndoda kundovaudza. Ende iwe ungodochema. Vadhi vachoda kuti vati maswera vachadaira. Andi. Vakutonyara. Ndikupi? Uzasu. Uri Uko. timbonoona. Hey, Sasa izvo vanoona zvanina here? nebhutsu. Asi musanoita noise ikoko. Ah, Musarwe. imika. Hey muone. Mune shuwa nezvamurikutaura here? Au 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 au. One. One. Tichitaura chinzi. Ndipo baba D here ari kujokonyiwa jokonyiwa kudai. Baba D ava neshoti nehembe ava. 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 Alright. Mazviona ka? Regai tichinzwa nyaya yacho. Ava. Eh, tikunzwe. Tikunzwei? Pasa munobhadhara. Eh, baba D. Ah, ah. Ko muri kuitei pazuva panapa? Ah, ah. Baba D ndokwamuri kunoku. Zvamuchaticheka. Aiwa ndandiri pabasa. Chii chiri kuitika? Is everything okay? Ati hapana chikumbonetsa ini ndinoenda ndokutotaura kutoti ndikabva panapa ndobva ndaenda kwatakahwata kuti ataura. Ko ava vamuri kurwa navo hanziko? Tatobva ndanditori pabasa rangu ndatomhanyiswa chinzi kune hondo kune hondo uri kuita hondo nei vanangu mandimani Dhifu. Ndiri kungonzwa kuti mai D. Kureva kuti ndiye mukadzi wako. Dhifu ane Dhivha mukadzi. aiwa hanzi dhivha uyu rake repachitupa apatori nadhivha dhivha mutaura ndo Ini ndanotomboudzwa Iwe Tonzi. unzi Dhivha akanditi tichaona. Hey! Tichaona. Tonde. Makwana papiko ipapa pakomana. Makunyara ka. aiwa ndo vatondiudzaka kuti kuno kune hondo Ndini Mane ndavaudza. munobatsira murume wenyu ko iwe uri kuti tichaona Akati anonzi tichaona. tichaona wekupi kwei Hey! Ndina chandotomboziva ini. Hamusi kugutsikana kakumana nabadhiva. Vese ava. Ah, makaoma. Ewa, eda. wadhumanisa uri kudanana nevanhu ava Ihure murume wenyu. Inini akandozoti anonzi Dhifu. Ndikutovhunduka achinzi baba D. Uyo aritaurawo zvatichaona. Uyo aritaurawo zvatonde. Uyu bata apa kuimi baba D mazongobuda aka imimi ndizosara ndikati munhu pfuti yei kumurume wangu imi baba D ndakataura kuti musati mabuda nguva yenyu yekumwa mapiritsi ngaive 9 o'clock am every time tokuramba chitaura nhai vasikana pane anomvura pane ane mvura asa munomwira kumba munonomwira kumba mira mira toni kwiwi shaya dzako dziri kubuda kudai Ah, nezera rako toni Vakomana. Ah, uyu chamubata nesimba uyu Aya mubate anoofenda uyu mubate iwe. tone Mira zvakanaka. tone Kuiwe nzeve yako yakutenda pasaidi. Nei baba D unoreva kuti ungainfecta vana ava raini rese. Imi maidzivirira here imi? Tombobvisa nhumbu. Maiwe. Inini hangu kutaura. Aiwa, ah, ah, don't say anything. Kutaura nhai Diva. Aiwa, ndiri kutorwadziwa isisiri nyaya yekuti Diva tonde whatever. Chiendai munonwa nekuti usati wasangana nemunhu imi munoona ndebvu dzakakomba idzi maiti mukomana uyo abvisa abvisazve nekuti munomuona akati t-shirt nejini mukati mukomana. Baba D upenyu hwevana uchadi. Imimi wacho maimbonorara nevangani kumabva kuna uyu? Uyu uyu ndakaita naye ka2. Asi anachoka. Tarisa zvakaita nzeve yake yapa side. Uyu ndingaita ndanyanya kuenderera mberi takafunga takangoita ka3. But share dzake dzabuda ka. Ini ndakuda kutoregera kani. Nekuti wamupa kachirwere. Weduwe munotanga matestwa, matestwa woziva munhu wauri kusangana naye. Ini ndiri kutokunzwira itsitsi. Iwande kumba iwe tingaswere chitaura. Ndonya kutonditanga ndiye akatonditanga kuti ngatiite. But asisina ndaramo ka ende chirwere chekupuhwa mumuda iyo so fambi Usingadi hangu kufamba ndipo chigero changu iwe nditoenda kubasa. Ah, baba D, it's very bad man. Ah, it's Waafectika, very bad. waafectika. Unouraiwa nevanhu. Waafectika. Izvo vana ivava vachaenda unopa vamwe, wopa vamwe, wopa vamwe. Aiwa. Nyika yese yozara zvirwere. Kuita Iwo mekani, iwo famba uendeko. Ah. Ina mungu akawanda. Waone? Eh, ona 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 ona. Ona hanzi. Hanzi.